Makadi mhuri yeZimbabwe, zita ndinoitwa Phillipa Mukome. Ndadzoka zvakare nechirongwa chedu chemutupo. Vazhinji vedu tingada kuziva kuti mitupo iyi yaishandiswei uye zvinobatsirei. Mitupo iyi yaishandiswa kubvira kare, asi nanhasi vamwe vachiri kungoishandisa pakutenda mabasa anenge aitwa, pakurumbidza, pakupemberera. Mitupo iyoyi ndo painoshandiswa. Nhasi uno tiri kuita mutupo wamambo, ngara wamambo, kana kuti maposa. Maita wamambo, maita nungu yangu iyi, maita chipiri, mukuwasha wamambo. Hekani maposa, chirashamihwa, masvingo egovere, maita chikandamina, weshanu uri pauta, maita warichirungurira. Majekechera, warigokomere, chizuza changu chichi, maita nungu, hananda, zimbovora, maita warisvingo namazambara. Wakafura dombo nemuseve rikabuda ropa, wamupumbu woko pachiromo, rawe zhizha wanofura shangwa, wakadzidzisa wanhu kutunge tumbwa, wokutora mapadza ewanhu wachindoise mugomo, wachibata wanike yangu wemihwa. Aiwa maita nungu yangu iyi, mushaya chirashwa. Minungu ndeye weNgara, nyama usawi vevamwe, dewe richiseveswazve, maita warigovere, masvingo angu, zimwaya, zimuto rangu riri.